Panguva inoi zvaonekwa kuti VP Chwenga vari panguva yakaoma pamusoro pemashoko aiwa anobuditswa parapa nevakomana vanofambira nhau vana majara jeros vachibuda vachitaura mashoko achiti aiwa the general is now forced to chant the 2030 propaganda inozikanwa nenyika yose iri kutonga iri kudominata these days. Sanapenda mashoko anobuda achinyorwa mzera nhasi notibva subscribe like turn on the bell icon timbina panapa paindo yake majara jeros amudanyara achiti well idi munhu akakwa foot soldiers have resolved to put pressure on General Chwenga to support Mnangagwa's bid for a third term. Chwenga will be forced to campaign for a referendum and to repeat his nonsense about nyika ino ndeya munhu mutapa. Meanwhile, Rugeje has been very quiet. Ndomashoko anobuda nyokwa panapa. Tipinda panapa mu the comment section round vanoengaja nethis post vanobuda nyora chiti soldiers don't have double standards. Vanobuda chiti shiri inozongofa. Vanobuda chiti that Chwenga chap got zero power. Mumwe vanobuda chiti Rugeje who is he? Shona inoti shuru haipone murutsva kaviri. Rugeje inyana iyo ndomashoko anobuda nyokwa panapa. Tichiona kuti panguva inoi chinogona kungotsva chinogona kungokala. Tichiona kuti now this 2030 bid taona kuti yakutosvika kune malevels anototyisa yakutosvika kupiki chaiko. Tudze mafungiro enyu muri kudei pamusoro pechitiko ichi. Ina comment section medu subscribe like turn on the bell icon.